zvara vanoda pfuma yavo kwanzi mombe 3 kuzi 3 uya nenguo dzako chitupa nemari yedare vachaza vachatunza anabuya mukambachaza nyati hayo uripo kwa mukambachaza vanogara kunamafamanyanga ndakaenda kwakaita samanisi Kenya sa ndakagara mumanyanga zvaaiva kwamaruva zvakonzeresa kuti asarose nyande kuti zvara vanoda pfuma yavo anzi taurai kuti zvakamira sei, wakanga wakarorana akada zvakaitika pane zvekuti akatora mwana wamai akachikoro ari mufamu amutora vandogara wese ndokubaita mwana wekutanga baita mwana wechitu izvi ane nhumbu futi kuita yechingani yechitatu saka zvadaro saizvozvo iyo akazorodzoka iye mukambachaza kuti iwe vanisa kuti enda kumba mwana enda kumba kwenyu kuti enda kumba kwenyu iwe wane keya dzakadai anoti ndodziita sei hapane wana wemunhuka kaza atondirowa ione zvakaita kumusana kwangu asi kumusana zveshiwa mwana akarohwa mamba achirohwa nei kaza ndanchirohwa netambo dzewaya mhosva yacho iriye zvikazvikunzi enda kumba kwenyu handichakuti enda kumba kwenyu badzibadzi here zvikadzi kati ko zvino ko wana wake apa vanosapoti wanani hapana sapoti hapana chinhu izvinezvi mune pamwiri muchabvisa futi mari here kuenda kuhospital kwamundoita aibanaona kuti zvatondinetsa igandiende kudare ramama nditotaurawo nyaya kuti nai munozoonawo sei ndonyaya iyi wakarohwa wakadi kuenda kumapurisa vanhu vapasi wakatondoenda ukabvunisa madhoketi nderipi pamana gore rimwe yakaenda ukoti akapinda mukoti akanzi yanga iri koti here vanhu mapurisa ndokurudzira kuti pana kusafola pawanodzi clean wachakapera sei kana pamwe anogona akabatwa nemhosva pamwe akabhadhariswa faini iwo asina tafola apo emapepa kana kuti munhu agona kubatana nemhosva batobva puwa warning kusadzokorori saka pawanikwa mapepa akadaro nganobatsira kuti faini zvikaita akabvisa faini saka zvada kuti tinyatsocheka chingamere pazokunyatsofunga pachisikana zvakapera muri tunachi zakazaka mubatsirana kakuzodzoka tanyatsoestablisha kuti yakapera sei ukoti kwano kugona kwatwadzoka next court days muita mainvestigation musazoisati tapa judgment kuti zvitibatsire majudgment iye anotibatsira kupa judgment kuno saka haina kupera patinodzoka munoda panzako maani babanzisa tinyatsokubatsirai chaizvo zvisere kuti dambudziko kuugumamo
vanhu vari Rozi naongoroiwa vana uchimboenda sport free. Izvo zvine makore Twendo vana vatoberekeswa na 3. mapurisa achizvinhu Nokuti kana mwana wachindirowa iwo wacho wandibata ini nyange ndichida kuti ndiyedze kuti nditize vanondibata otama kundirova kwamunini wacho munini wake anotanga kuti kundituka achinzi vanongoita zvese zvavanoda andimbona musoni kuti ndakagadzirwa Mokuda unoona mapurisa anobatsirana. Yes,